celebrate our victories, our pain, and our struggles. Matino gare mo muno amna muno akafa ne COVID. Saka to believe kuti iriko inandira ku believe kuti iriko. Pamwe kune dzimwe nzvimbo vamwe ano believe. Chinhu chakadzosera munhu wese zvuri nekuda kuti kwaingonzi kuri kuviwa musabuda. Iwo kambotega ndipoye unongopoye wodzoka iwo COVID haubatwi. Saka zvinhu zvakandinetsa kuti iCOVID here chiku kuda kuti kaurisa here andina kuziva kuti chigwere ichi chakanzi chirikwe ichi chakaita chikumwa yonzi regedza chingonoti vanhu vagare mudzimba timbo vakaurisa tivaudze kuti isusu tinogona kuisa chigwere chakadai atichahwisisi nekuti izvezvi vana havana kuenda kuzvikoro izvezvi kuti vanzi vapika vana December yasvika vakunovhara vakutonotanga imwe chii kana vanga ari magrade 5 vakuenda magrade 6 asina chegrade 5 chaanoziva nekuda kwecovid saka zvinhu izvozvo zvinhu zvakashungurudza especially kuvana nekuti takatouraya education yavana hakuna vana chatichamboti vachaita vana ivavo mberi kutoti vaite zvavanoita vanotoda maleseni maleseni achona ari kuda mari mararamiro atoita vamwe tinge tisina varume onzigara mumba ndondolei handina hakuna anobuda achiti anoenda kumakomba ini wacho andopinda mbava mbava vaina hamubvumigi makavhagwa saka ndoinde pi. So we will celebrate our victories, our pain, and our struggles.